Patinofanira kuti inini hama dzangu muri hama dzaJesu nekuda kwemashoko atinokuparidzirana. Pastor Nyagwani, munomboziva kuti inini kuenda kudenga hakundinetsi kana ndikaita zvamakaparidza zvese. Zvamakandiparidzira inini zviri enough kuvhara Bhaibheri ndotoriti munya ndojoina zvinotaurwa nayo kumasoro ndopinda kudenga. Sina Bhaibheri. Yes. Hallelujah. Nokuti inini Pastor Rukuri kuvhara nhasi Bhaibheri torivhara toriisa uko ndotanga kuita zvamakandiparidzira. Ndinoenda kudenga maoko ari muhomwe ndisikaverenge Bhaibheri. Gabriel achinibvunza nditaura kuti ndakatoparidzirwa zvakakwana. Pane vanhu vachiri waridhi tuma chine mavhesi, vanhu vachiri waridhi nemachapta, wasiri waridhi nekuita zvinorehwa mumachapta. Chechi hamekana pana ari kundinzwa. Dai vamuzenda taishingirira shamwari tichiita zvinorehwa nechapta kudenga taienda. Paridzai nyasha apostle ndizodzika nyasha idzi. All right. Yes. Yes. Verse number 4. Verse number 4. Asikana chirikadzi ina vana. Yes. Vana vazukuru. Nezvizukuru. Ngavatange ivo kudzidza kunamata Mwari pamba yavo. Vazukuru. Vadzosere zvakafanira. Yes. Kuvabereki vavo. My understanding is kuita chirikadzi. Yes. Kuti murume hapasina. Yes. Anga ari provider. Yes. Mukadzi wake. Yes. But vana vari. Sina kudzosera zvakafanira. Yes. Kukavhira ghepi ravachibatwa nababa vasisipo. Yes. So that mushirikadzi hapasisi. Hapasisi. Kuda kuti mubhuku reshirikadzi havangawanikwe. Mumbere Jesu maombi. Regai ndimemedzera sevanhu vatinoziva vari panapa. Pastor Nyagwani naamai tinoziva kuti kuna Munyaradzi, tinoziva kuti kuna Lisa na Tawanda. Handizvozvo. Mai Nyagwani chero vakaita 62 years muchechi munomu wasvika pazera ravanofanira kunyorwa shirikadzi. Mukaona tanyora zita reshirikadzi vatukwa ndiTawanda naLisa naMunyaradzi. Kuna mari zvazvipembenene. Pana rudzidzwa. Yes. Pana rudzidzwa. Zvekuti pana shirikadzi yamutambire raisi mukaenda ipapo ini nemuchitukisa vana venyu. Zita renyu harifana kutomboonekwa ipapo. But pastor mukuwana here pawanzwa shoko neBhaibheri. Rati kana ina vana number 1 kana vazukuru. Kureva kuti muzukuru mwana kuna naambuya nanatete wake. Yes. Because kuna mwana wanda wachitisa chisina chi. Sana mai akanti babangu wakafa, mai wangu wakafa. Saka hanzi tinao kunyanga o makaona wao. Iko kwa mleo iko vani chi. Haleluya. Utasana we. Hanzi na mai akamsandipomera madhokotera na mai dhokotera tinavo. Saka urikuonera kuti as long as mbuya varipo une duty rekudzidza kunamata Mwari. Vanzwa vhangeri rati ngavatangewo kudzidza kunamata Mwari. Ndafunga kuti Bhaibheri vhangeri chati vachienda kumasoro vachidzosera kureva kuti you cannot separate Mwari nendarama nezvinobatwa zvepanyika panapa. As long as uchinamata unofanira kutenda kurasikirwa nehomwe. Pana rudzidzwa here panapa. So if you go to number 5. Yes. Kunzi zvino kana iri shirikadzi chaiyo. Yes. Siwa iri yoga. Yes. Now parunzi yoga. Aina vana. Aina vana. Ndoinonyorwa. Then kana hanzi iyoyo manje rinenge rajuti rechechi. Yes. Yes, that's very good. Pane imwe iriyenga but yakabereka. Ikoti pane shirikadzi iriyenga yakabereka. Shirikadzi iriyenga yakabereka. Ane vana madhakutanana. Saka isu hatina zvatinogona kuvaita vanavo. Chatinoita chokuti isu anotenda totora shirikadzi yedu. Seisina kuita sezvaro. Seisina kubereka. Yobva yava shirikadzi yedu kuchi. Hama dzangu hapana maropafadzo anokura kuwana shirikadzi ichichi. Amen.
nekuti ane basa kana vhangeri. Pauro achiparadzana nana John ukavereka paGalatia 2 anoti takabatana nemaoko erudyi ekuyanana vakangoda bedzi kuti ndirangarire varombo neshirikadzi nenherera dziri paJerusarema kuti boza kunoparidzira waiteni dzakadzishokondaro zvese enda mfana ziva kuti tinarutambura kuchechi but poisaenda kubasa akababa. In other words, ainzi pastor kana manoshumira don't steal from people. Vanhu kana waunganidza dzosai zvinhu zviende kwazvakafanira. Kwete chinamato chemazuva ano chokuti apostle ndo wakupfuma nechechi, pastor ndo wakupfuma nechechi. Hama dzangu chechi ino it's one of a few blessed churches dzekuti munoona maapostles nemapastor vasingade mari yako wokuti mukati tine gathering ndo anotanga kupledger. It is a blessing, but I want you guys to be blessed namwari. How do you get blessed? Hapana chinhu chinotokonya Mwari sevhangeri rake rakasiyana ira rakaraiva romushirikadzi nenherera. Magumbo kanini wangu wanoonetsa namai vacho namajira mwase dai maposto dai vari wenyu vhangeri harina kuti sitadhai makarekta naambuya muzovabatsira. Munyatsoziva here sekurunyandoro vhangeri harina kuti vasitadhai muvabatsira rakangoti vabatsire ivo vana mazembe vana baba venyatsomondo vaya ndokukatofana kutangaunzwa chiavato chedu chiuka nepajepa pakefi papa kunzwanza aipa muzukuru wangu munhu ende vamwana tina advantage chembere dzedu dzane zvirwere zvakawanda dzane shuga saka ti havachanwe neshuga dzane mabp salt havachadi yakawanda ati bhajeti racho rekuchengeta mubereka radiki kudai kakadiki nekuda kwezvirwere but umwe munhu zviri kunetsa vati apostle tinamatiri there is no prayer that will make you rich kana sekuru naambuya vako nababa vako vachichema vati zvakasiyanawo nekuti nyika yakaoma tiri kutambudzika zvinhu hazvina kukwana suchiedza nepaunogona nani napo Mwari ari kukunzwa Mwari anokuona hazvitadzise chechi kuti batsiri tiri nyamuzuva ari papa vanogona kutosimuka kuti ndiri ndine mhama kuno